Cyko cool, keeping it local. Madila Nimboko. Sam Chris Hande. Mabitsi ndichipinda zviri regular ndichiimba steady kunge baka ndenge ndisindega ndina jaja ya producer ndisem Chris saka shalalalala tistru kupisa like lalalalala gara imatibata tsati tahafa noti takafenzwa na jaja charamba tichirira food for sunduro yangu mlaifi zvese zvandotsvaga nchazviwana homo life kati ndikachakwa zvese neka wife was first I arrived then I strive then I drive ndakapinda pakaoma ndikabuda pakapfava ndakambosvika kuheu ndikabudira kuheaven jaja vakanzosa futi 1997 ndakakombwa nengirozi dzangu 47 mabitsi ndichipinda zviri regular ndichiimba steady kunge baka ndenge ndisindega ndina jaja ya producer ndisem Chris saka shalalalala tistru kupisa like lalalalala gara imatibata tsati tahafa noti takafenzwa na jaja charamba tichirira one time for my parents cause vakaenda kare dai zvaibvira ndaivakandira runare kuti vagara vaziva zijaya ravo riye rakubika zvitsi zvemwoyo saka mugemu ndatopinda ndakachaja for the 4 months that we spend hanchabike vombodza cause chaja vakasara vakapenza pfungwa vachirodza saka ini ndatopinza umomzi saka mamero ndakatama ndakatiza satani ndakamisa saka Christ ndakachuza kuitira vaya vaida kundihedutsa peputsa mabitsi ndichipinda zviri regular ndichiimba steady kunge baka ndenge ndisindega ndina jaja ya producer ndisem Chris saka shalalalala tistru kupisa like lalalalala gara imatibata tsati tahafa noti takafenzwa na jaja charamba tichirira food for sunduro yangu mlaifi zvese zvandotsvaga nchazviwana homo life kati ndikachakwa zvese neka wife was first I arrived then I strive then I drive ndakapinda pakaoma ndikabuda pakapfava ndakambosvika kuheu ndikabudira kuheaven jaja vakanzosa futi 1997 ndakakombwa nengirozi dzangu 47 mabitsi ndichipinda zviri regular ndichiimba steady kunge baka ndenge ndisindega ndina jaja ya producer ndisem Chris saka shalalalala tistru kupisa like lalalalala gara imatibata tsati tahafa noti takafenzwa na jaja charamba tichirira